Father, we bless your name, Almighty God. Father, we bless your name, Almighty God. Tonight we bless your name. There is no other name that we know that is worthy to be praised. Father, we bless your name. We bless your name. Father, we bow. Lord, we glorify your holy name. Father, we glorify your holy name. Father, we glorify your holy name. Baba wedu tona mata sitarenyi murishe tinona mata hakuna rimwe sita rakakonsera kuna mata nasi unotona mata karina matwe sitara Jesu niyahishe nasi tosimuza sitarenyi ishewe matise ai tosimuza sitarenyi ishewe matise wari wedu tinasimuza sitarenyi murishe aye murishe we matise ishewe matise ai akere pachikaro ishe munatonga nekururama ishe hakuna wakafanana nami ishe tunakurubisa ishe akore kuwanda ishe we masishe ishe we masishe tosimuza sitarenyi ishe aye tinasimuzira sitarenyi ishe maneruano tinasimuza sitarenyi ishe ayayayayaya tinasimuzira sitara Jesu mambo wa masimamo mushinda werukare agere pachikaro ishe wemasishe kana matwe mwari wedu makafanira rubizo mwari makafanirwa manero ano timake materitories edu haleluya tiri kupfurira mbere na kumaka materitory edu amen saka panguva inorgera ndishike pandinosimudza mama vedu mama wetu mama mai MUPAKAIDZWA auye neshoko raMwari tifururudze pamberi paMwari
Amen. Singathatha izindawo zethu. Tingatora nzvimbo dzedu. Sibonga ngale ntambama. Tichitenda manheru ano. Ngethuba elihle kangaka esiliniwe nguThixo. Nenguva yakanaka kudai yatapiwa naMwari. Amen. Hallelujah. Ngingakadluleli phambili. Ndisati ndaenderera mberi. Ekelani nihloniphe. Regai ndiremekedze Abakhulu bebandla. vakuru vekereke. Umongameli wethu. Mtungamiriri wedu. Ubaba upresident lo mama. Baba president na MAI. uJehova kalenzele kahle. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ngale ntambama. Manheru anhasi. Ngithanda ukuhlonipha njalo. Ndinoda kuremekedza zvakare Umlandeli wakhe. mutevedzeri wavo. Ngisithi mfundisi wami. Ndichiti mfundisi wangu. uNkulunkulu alenzele kahle. Mwari vakuitirei zvakanaka. Amen. Hallelujah. Umngani wami ekuthandazeni. Shamwari yangu pakunyengetera. Jehova abelani. Mwari vave nemi. Yekela nihloniphe. Regai ndiremekedze Wonke abakufanele bahlonishwe ngala intambama. vose vakafanira nokuremekedzwa manheru anhasi. General Secretary. Munyori wedu mukuru. uNkulunkulu abelani. Mwari vedu vave nemi. Lo ITG. TG wedu. uNkulunkulu alenzele kahle. Mwari vakuitirei zvakanaka. Wonke abahlonishwa. Vose varemekedzwa. uJehova kalenzele kahle. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Sibonga njalo. Tinotenda zvakare. Ngomunye lamunye phakathi kwethu ngale intambama. Nomumwe nemumwe ari pakati pedu manheru anhasi. Uyazi uNkulunkulu uyamangalisa. Munoziva Mwari vanoshamisa. Lanxa izinto zingamanga kahle emhlabeni ngale. Kunyange zvinhu zvisina kumira zvakanaka munyika umu. Kodwa bangabakho uyabaprovider. Asi vake anovagovera. Ngabantu abalapha abazekhonza uNkulunkulu. Vanhu vari pano vauya kuzonamata Mwari. Situation esithi emuva. Nemamiriro atasiya kumashure. Xa ungakhangela ngelihlo lenyama. Kana ukatarisa neziso renyama. Uyacabanga ukuthi hayi kufanele kuyabe kungelabantu. Unofunga kuti kurufara kune Bathi kusina munhu. uNkulunkulu wethu unothile. Asi Mwari wedu wakapfuma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Asikasiphakamele simdumise. Ngatimbosimukai uNkulunkulu timuremekedze. wethu igadla Mwari wedu chamahaka. Insimbi enhlaziye. Simbi inodya dzimwe. uJehova Jaira. Jehova Jaire. Umenelisi wakho konke. Mukwanisi wazvo zvose. Uyamangalisa, Ngarumbidzwe, uyamangalisa. unoshamisa, unoshamisa. Hallelujah. Amen. Yekela mbingeleli bandla. Regai ndikwazise kereke. Hallelujah. Amen. Akusithokozelele wedwa. Zvifarire pachako. Ngoba kwazile kuhle. Nokuti zvawaita Zwana zvakanaka. kuzitshaya ihlombe. Inzwa kuzvirova dundundu. Amen. Amen. Sithanda ukubonga. Tinoda kutenda. Ngihlonipha abachumayeli. Ndinoremekedza vashumiri. Bonke abahambe phambi kwami. Vose vakafamba pamberi pangu. Hallelujah. Amen. Kusukela ngeThursday. Kubva nemusi wechina. Ophakamayo wathi seeking that finds. Akasimuka akati kutsvaka icho chakakodzera. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyalihlonipha nceku zikaNkulunkulu. Ndinokuremekedzai varanda vaMwari. Namhlanje ntambama. Nhasi manheru anhasi. Kwathiwa sihambeni sithi cha. Zvikanzi tifambe tichiti tsa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. uNkulunkulu kakaqedi lathi. Mwari havasati vapedza Lokho nesu. ezakhela ichurch yakhe. Vari kuzvivakira chechi Afuna yavo. ukuthi nxa sehlangana layo. Kuti kana osangana nayo. Nxa ezehlangana layo. Kana osangana nayo. Nxa ezehlangana layo. Kana uya kuzosangana nayo. Hallelujah. Amen. Ahlangane layo ngelasiqi. Asangane nayo isina Njalo kuyabe chikomerwa. kungela umuntu ole excuse. Pasina uyo una excuse. Ukuthi hayi mina Jehova ngizange ngilizwi ilizwi. Achiti aiwa Mwari handakurinzwa shoko.
sarudzo ndeyako, ukwenza okuhle kuita zvakanaka kumbe ukwenza okubi. kana kuita zvakaipa. Amen. Amen. Ngingaqedi isikhathi Ndisingapedzi nguva, sizacela obalayo abuye ngapha phambili. ndichakumbira muverengi uye kuno mberi. Asisibalela amabhuku ethu namhlanje. Ativerengere magwaro edu anhasi. Lingakhanya ngathiwa engaba lindawo ende, Zvingaita sokuti uchaverenga naurefu, but ukuthi sizwisise. asi kuti tinzwisise. uNkulunkulu angasiza soze ngithathe isikhathi. Mwari vachindibatsira handisi kuzotora nguva refu. Amen. Amen. Tichaverenga shoko raMwari kubva mubhuku yaMateyo chapter 6 pavhesi ya 33. Mateyo chapter 6 pavhesi ya 33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Hande kuna Samuel chapter 1 Samuel chapter 1 1 Samuel chapter 25 uSamuel wokuqala chapter 25 from verse 14 to 20. Tichaverenga shoko raMwari kubva mubhuku yaSamueri wokutanga chapter 25 kubva pavhesi ya 14 kusvika pavhesi ya 20. Asi mumwe wamajaya wakandoudza Abigail mukadzi waNabhari akati, tarirai, Dhavhidhi wakanga atuma nhume ari kurenje kundokwazisa tenzi wedu. Ivo vakavatuka kwazvo, asi varume avo vaitiitira zvakanaka. Hatina kutambudzwa navo, hatina kurashikirwa nechinhu mazuva ose atakafambidzana navo kusango. Vakanga vakaita sorusvingo kwatiri vusiku namasikati mazuva ose ataigara navo tichifudza makwai. Naizvozvo zvino chizivai mufunge zvamungaita, nokuti tenzi wedu navose veimba yake vagara vafungirwa zvakaipa. Nokuti munhu wakaisvoipa wakadaro kuti hakuna munhu ungagona kutaura naye. Ipapo Abigail akakurumidza kutora zvingwa zvina 200 namatende 2 ewaini namakwai 5 akanga agadzirwa nezviyero 5 zvezviyo zvakakangwa namasumbu amazambiringa akaoma ane 100 namapundu amavonde ana 200. Akazviisa pamusoro pembongoro. Akati kumajaya ake, nditungamirirei, tarirai, ndinokuteverai. Asi haana kuudza murume wake Nabhari. Zvino akati achifamba 23 pavhesi ya 23 to 27. pavhesi ya 23. Zvino Abigail wakati achiona Dhavhidhi akakurumidza kuburuka pambongoro yake, akawira pasi nechiso pamberi paDhavhidhi. Akakotamira pasi, akawira patsoka dzake akati, mhosva ngaive kwandiri, ishe wangu. Ndinokumbira kuti murandakadzi wenyu ataure nemi. Munzwe mashoko omurandakadzi wenyu. Ndinokumbira kuti ishe wangu arege hake kurangarira munhu uyu wakaisvoipa, iye Nabhari, nokuti zita rake ndizvo zvaakaitavo. Iye zita rake ndiNabhari, naiye ibenzi. Asi ini murandakadzi wenyu handina kuona majaya ashe wangu amakatuma. Naizvozvo zvino, ishe wangu naJehovha mupenyu, uye nomweya wenyu mupenyu, zvari Jehovha wakakudzivisai kuteura ropa nokuzvitsiva noruoko rwenyu. Naizvozvo zvino, vavengi venyu vanotsvaga kuitira ishe wangu zvakaipa ngavave saNabhari. Zvino ishe wangu, vhesi ya 27. Zvino ishe wangu,
chipo ichi chamavigirwa nomurandakadzi wenyu ngachive hacho majaya anotevera ishe wangu, ngachipiwe hacho majaya anotevera ishe wangu. 32. Verse 32 to 38. Dhavhidhi akati kuna Abigail, Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe, iye wakakutuma nhasi kuzosangana neni. Nokungwara kwako ngakukudzwe, newevo ukudzwe, nokuti wakandidzivirira nhasi kuti ndirege kuteura ropa nokuzvitsiva noruoko rwangu. Zvirokwazvo naJehovha Mwari waIsraeri mupenyu, iye wandakadzivirira kuti ndirege kukuitira zvakaipa, dai usina kukurumidza kuuya kuzosangana neni, Nabhari zvirokwazvo haizaisarirwa mangwana kana koedza nomwana mumwe womukomana. Naizvozvo Dhavhidhi akagamuchira paruoko rwake zvaakanga amuvigira, akati kwaari, kwira hako norugare kumba kwako, tarira ndateerera izwi rako, ndakunzwira tsitsi. Verse 42. Abigail akakurumidza, akasimuka, akatasva mbongoro, akaenda navanasikana vake vashanu, akatevera nhume dzaDhavhidhi, akava mukadzi wake. Amen. Hallelujah. Sile simu esaipiwayo ubaba. Tine musoro wenhau watakapiwa nababa. Eti a woman in God's mind Inoti mudzimai ari mundangariro dzaMwari seeks the kingdom of God and his righteousness. anotsvaka umambo hwaMwari nokururama. Amen. Mina ngifuna ukungasa ngisithi, Ini ndoti ngifuna ukukhuluma phansi kwama qualities ndinoda kutaura pamusoro pama-qualities okamama ukoshi hwamai, ma-qualities amai, wasenhliziyweni kaNkulunkulu. ma-qualities amai emudzimai ari pamwoyo waMwari. Amen. Amen. Ngithankangelisisa, Ndati ndichitarisisa, ngidingisisa ukuthi ilizwi elithi mind litshoni. ndichitsvakurura kuti izwi rinoti pfungwa kana kuti mundangariro rinoreva kuti kudii. Ngakhangela kuBible dictionary, Ndikatarisa mududziro reBhaibheri, ngabona ukuthi lithi heart. ndikaona richiti moyo. Amen. Singabala kwamanye amabhuku likhuluma ngemind, Tikaverenga mumwe magwaro anotaura pamusoro pepfungwa, but ngempela liyabe likhuluma ngenhliziyo, moyo. asi mazviro kwazvo inenge ichitaura pamusoro pemoyo. So namhlanje ntambama sifuluma phezu kwamama osenhliziyweni kaNkulunkulu. tiri kutaura pamusoro pomudzimai ari pamoyo waMwari. Eyinye ingcazelo yemind, Imwe tsanangudzo yepfungwa it is a city inoti chigaro. ugaro. It's a city of affection. Ugaro hwokudikanwa rudo hwaMwari. Tiri kunzwana zvakanaka here? Siyazwanana. Uri kuposition kwayo? Amen. Amen. It's a city of affection. Ugaro hwokuda hwerudo hwaMwari. So ngikhangela lumama senhliziyweni kaNkulunkulu, Ndaiti ndichitarisa mudzimai ari pamwoyo waMwari, ngabona ukuthi ngumama ndikaona kuti ndimai oyaziyo vakagara phakathi kwathando lukaNkulunkulu, mukati merudo rwaMwari, okwakuthi nxa umuntu esathandweni, zvekuti kana munhu ari murudo, mthemba obaba sonke lapha ngeke sake saba sethandweni anjo. ndinoziva takambove murudo.
usahlanyisela lenkazana yakho uchipengesana nemsikana wako wawutshela ukuthi andilali ngokukucabanga wayimuthaurira kuti handirari which means nokukufunga umuntu owayesenhliziyweni zvoreva kuti munhu ari pamoyo lapho uhamba khona wawumcabanga paunofamba waimufunga lapho ulala khona wawumcabanga pawairara waimufunga until wayenza ama-processes wonke kusvika waita matauro waze ose wamthatha waba ngowakho wakamutora akava wako so namhlanje sifuna ukuthi sikhulume ngomama nhasi tinoda kutaura pamusoro pamudzimai osenhliziyweni ari kaNkulunkulu pamoyo waMwari. akula munye umfazi Hakuna mumwe mudzimai esikhuluma ngaye lapha namhlanje watinotaura nezvake nhasi ngaphandle kwechechi kaKristu kunze Jesu kwechechi yaJesu Kristu. yena wathuma indodana yakhe ezalwe Iye yodwa wakatumira mwanakomana akaberekwa ari yena oga wena soni iye akanga ari ngoba mutadzi wasenhliziyweni kababa kunyangwe waive mutadzi waive pamoyo wababa yekuthando lungaka rudo rwakakura kudai wadela indodana yakhe wayidela so akaramba mwanakomana wake akamurasha ngenxa yakho usezonali zakho nekuda kwako iwe uri muzvivi zvako ngenxa yakho phakathi kwamadaka akho nekuda kwako uri madhaka ako ngenxa yokuthi from the beginning of creation nokuda kwekuti pamavambo okusikwa kwenyika wawusenhliziyweni kaNkulunkulu waiva pamoyo waMwari yikho wapha indodana yakhe uKristu Jesu ndizvo akapa mwanakomana wake Jesu chitha igazi lakhe kuti azodeukirwa neropa rake wena lami achitenga iwe ukuthi neni namhlanje size sibe lelungelo kuti iwe neni tive nekodzero ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu nokunzi tinzi vana vaMwari. amen Haleluya. ngake ngezwa omunye marriage officer Ndakambonzwa mumwe muchatisi ekhuluma efundisa ababetshata achitaura achidzidzisa vaichata wathi thina madoda akati isu varume angazi umbela iqiniso bobo baba handizivi pamwe izvokwadi vana baba thina madoda isu varume sithanda ngengqondo tinoda nepfungwa kuda mukadzi wako ukuthanda umkakho yikho ekucasisa ndo zvaitsanangura wathi that's why ungabona mufazi lendoda beyalana ndo saka muchiona murume nemukadzi vachirambana ngalali phansi esithi ngizwa ubuhlungu enhliziyweni harari pasi munhurume achiti ndiri kurwadziwa pamoyo kuthi uchala ikhanda anotemwa nemusoro. haleluya Amen. kodwa wathi thina omama akati isu vanamai mhlala ngisithi kubaba nyakuthanda musi wandakati kuna baba ngavuma ndinokuda ngenhliziyo yami yonke ndakabvuma nemoyo wangu wose. just imagine ukuva kugwanda akucabange ukuvelele gwanda ngisiyabamba kwagudu kompantawana le ndichinobata kwagutu kwampandawana uko yiko sinikela kunganani kuzvipira kwakadii uko wathi umfazi uthanda ngenhliziyo hanzi mudzimai anoda nemoyo that's why ngabe ngaliwa ndizvo kana akarambwa kuba heart broken anopwanyika moyo. haleluya Amen. manje namhlanje ntambama Nasi manero anasi angibuyanga le ndoda enjalo handina kuuya nemurume akadaro ngibuya le ndoda ethanda ngenhliziyo ndauya nemurume anoda nemoyo. haleluya Amen. ukuthi wena nxa ungamdisappointa Anoti kana you are ukamutadzira heart broken uba heart broken anopwanyika moyo engakubona esenza okungalunganga akakuona uchiita zvakaipa uyadingaswala ukuthi kuyini okuswalayo anoshaya kuti uri kushayei akwenzele khona pane zvaari kuitira. amen Haleluya. ungabona umfazi Ukaona mudzimai ephuma endlini achibuda mumba enikwa konke achipiwa zvese esithandwa achidiwa but yena yekela ukusuthiseka ngendlini le ndoda yakhe asiye asingagutsikani mumba nemurume wake asuke edinge indoda phandle obva onotsvaka
Jesu. ndo zvatinoita kuna Kristu Jesu. Zviya zvaunoita zviya. Konokya nokwenzayo konokya Okungahambelani nomlayo kaNkulunkulu. zvisingafambirani nomweya waMwari. Uyamuqamula uJesu inhliziyo. Unouraya moyo wa Kristu Ngoba wakupha wona. nokuti akakupa Wena iwo usuhlaba. wakuubaya. MaKristu asibeli kahle. MaKristu ngatimirei zvakanaka. Chechi kaJesu asibeli kahle. Kereke ya Jesu ngatimirei zvakanaka. Silandela ama-principles kaJehova. Titevere mirayiro yaMwari. Lapha sibalisa ku-1 Samuel. Apa taverengesa kuna Samueli wokutanga. Uthola ungasukela ku-verse 1. Ukabvira kundima yokutanga Ikhuluma ngokufaka Samuel. inotaura pamusoro pekufa kwaSamueli Lokukhalwa kwakhe. nokuchemwa kwake. Then ngemva kwalokho Mumashure maizvozvo uthi uDavida wathatha amadoda akhe David unotora varume vake 600. 600 Uyehlala hamba labenkangala. anoenda navo kugwenga. Ungabala amanye ama-books. Mukaverenga mamwe mabhuku Akutshela ukuthi khona uDavid wayesiyakhala uSamuel. zvinonzi David aenda kunochema Samueri, But ungabala amanye asi ukaverenga mamwe akutshela ukuthi kwakungangenelani. anoti zvasingapindirani. But uDavid wayesiyadingela abantu bakhe ukudla. David aenda kunotsvakira vanhu vake chikafu Ngoba kwakungumkhuba wabo. nokuti yaive tsika yavo Ukuthi kulesikhathi sokuthi bayehlala emadlelweni. yokuti vaifanira kuenda kumadyiro kumafuro. Bayaqeda isikhathi bekhonale. Voenda ikoko vonotora nguva refu Laba vari ikoko. bebehlangane labo bekhonangale belusa izimvu nezinkomo. Vanosangana ikoko vachifudza makwai nemombe. Bangahlala labo ngokuthula. Vakagara navo norugare. Bengekela ukulahlekelwa yilutho. Vakarega kurasikirwa nechinhu Kumbe bengabavikela kuma-raiders. kana kuvadzivirira kuvapambi. Babathi nxa sebesiyagunda izimvu zabo. Vaiti kana vakuenda kunoveura makwai avo, Inkosi yabo yayibulali ukudla, yayisenza ukudla. mambo waigadzira zvokudya. Ababize labo labaprotector abanye. Odana vaya vaivadzivirira vamwe, Abanike ebabonga. ovapa zvokudya achivatenda. Wayeba-appreciator. Ainge achivaappreciate, achivatenda, Umsebenzi abawenzileyo. achitenda basa ravainge vaita. Amen. Haleluya. So lapho Davida Apa David sihlangana naye. tiri kusangana naye, Sokufika inceku zikaNabhali. kwasvika varanda vaNabhari, Sebefika emzini kaNabhali. vasvika pamusha waNabhari, Esezwile ukuthi usagunda izimvu. achinzwa kuti akanga akuveura makwai, Wasathuma inceku zakhe. akatuma varanda Wathi vake, hambani liyabingelela uNabhali. endai munokwazisa Nabhari, Lithi inkosi ayibe nawe. muti ishe ngavave newe, Wena lemuli yakho. iwe nemhuri yako. Yithi laba lesasile abantu bakho enkangala. Ndisu taive nevanhu vako kurenje, Abalahlekelwanga yilutho. havana kurasikirwa nechinhu. Besicela nje ukuthi usenzele umusa. Tachikumbirawo kuti utinzwire nyasha, Usipha kulutshwana ongasinika khona. watipawo zvishoma zvaungatipa. Yikho lapho kwaqalela khona indaba. Ndo pakatangira nyaya. Lapha ngifuna ukukhuluma ngama-qualities Apa ndiri kuda kutaura pamusoro pema-qualities atholakala ku-Abigail. ari kuwanikwa pana Abigail. U-Abigail ngimisa njenge-church. Abigail ndamumisikidza sekereke. Davida ngimisa njengoJesu. David ndamumisa saJesu. Izinceku Varanda umoya ongcwele. mweya mtshene. Amen. Haleluya. So izinceku zathi sezithunyiwe. Varanda vakati vatumwa, uNabhali wabatshela okucabangayo. Nabhari akataura zvaakafunga, Wabathethisa. akavatuka. Wathi, who is David? Vakati ndiani Dhavhidhi? Abantu izinceku ziyavukela amakhosi azo. Varanda vanomukira madzisha avo. Akunakudla enginika abantu engingabaziyo. Handina chikafu chandingapa vanhu vandisingazivi. iBhayibhili lithi izinceku zikaDavida zalalela.
bhaibheri rinoti varanda vaDhavhidhi vakateerera vasuka bahamba bayatshela uDavide vakaenda kunoudza Dhavhidhi. sebesukile Vabva kuthiwa kulenye inceku eyinye isisebenzi sika-Abigail hanzi kune mumwe mushandiri muranda waAbigail owezwa uNabhali ebathethisa akanzwa Nabhal achituka wasesiya ku-Abigail akaenda kuna Abigail wathi uyakwazi ukuthi uDavide uthuma abantu lapha zvikanzi munoziva here kuti Dhavhidhi watuma vanhu pano, but inceku yethu asi inkosi yethu ishe wedu ubathethisile avatuka, kodwa abantu laba asi vanhu ava basenzela kahle kakhulu vakatiitira zvakanaka chose, babayiphila yethu ebusuku vakava rusvingo kwatiri usiku, basivikela vakatidzivirira, asilahlekelwanga yilutho. hatina kurasikirwa nechinhu. ngifuna ukukhuluma phezu ka-Abigail Ndoda kutaura pamusoro paAbigail. church Kereke ukakhangela u-Abigail mukatarisa Abigail kuthiwa she was beautiful hanzi wakanga and akanaka very intelligent. zvakare akachenjera. sifuna bomama aba-intelligent Pari kudiwa vana mai vane uchenjeri who are able to learn and comprehend. vanokwanisa kudzidza nokunzveresesa. Church asifuna abantu abagcwele church beyiziduda. Hatidi vanhu vagere muchechi vari zvituta. Sifuna abantu aba-very intelligent. Kunodiwa vanhu vane uchenjeri. Ngoba noNkulunkulu kasebenzisa abantu abayizithuda. Mwari havashandisi zvituta, Kusebenza nabantu aba-useful ku-kingdom. anoshandisa vanhu vane basa muumambo. Hallelujah. Amen. Akunyiki nyomunye wakho uthi are you intelligent? Zungunutsa ari pedyo newe mumwe wako mubvunze kuti wakangwarawo here iwe. U-Abigail wathi asizwa inceku umtshela Abigail achinzwa zvaakataurirwa nemuranda esithi ukwazi mama bona okokwenza achiti mhai wonai zvokuita. ngokuthi uyakwazi ukuthi uNabhali ngumuntu omubi kungakanani. Aiziva kuti Nabhali munhu wakaipa zvakadii, But ububi sobuhengile phansi kwendlu yakhe. uyipi hwarembera pamusha wake. U-Abigail kazange athi angitshelwa yisisebenzi lokho. Abigail haana kuti handiudzwi nemuranda izvozvini. Uyakwazi ukuthi namhlanje kunabantu Munoziva here kuti nhasi kune vanhu bagcwele church vakazara mukereke okuthi umoya ngcwele ngakhuluma kuti mweya muchena akataura, nxa ngakhuluma ngakufunayo mweya muchena akataura zvaanoda, uyaphikisana naye. vanopikisana naye. Sigcwele nge-church baba Baba takazara nekereke elendlebe ezilumela ukuzwa into ezibachazayo. vane nzeve dzinovavira kunzwa zvinovafadza, But nxa moya ngcwele ngakhuluma kungahambelani nawe asi mweya muchene kana akataura zvausingadi uyawuthi unganditshela amarabishi yakho. unoti usamutaurire mararayi. Usakhulume kangaki umoya ngcwele Mweya muchena akataura kangani empilweni yakho muupenyu hwako wami-ignore. iwe ukasamuteerera. Wathi nguSathane Zvikanzi handisatani uyu wameyisa wakazvidza ngokuthi kakhulumi ngobudlwangudlwangu. nokuti mweya muchena hatauri zvemheremhere zveruzha, Ukhuluma kakahle soft anotaura zvinyoronyoro zvakanaka. okokuthi nxa ngumfazi wangahlakaniphanga Kana ari mudzimai asina kuchenjera uya-ignore unogona kusateerera uthi hayi umcabango yami. woti haa mufungo wangu. But u-Abigail kazange aba ngumama njalo, Abigail haana kuve mai vakadaro, waba ngumama ohlakaniphileyo, akava mai vakachenjera, wazwisisa kwakukhulunywa yinceku. akanzwisisa zvakataurwa Chechi nemuranda. yaJesu Akati uNkulunkulu angathi angasisiza chechi yaJesu Mwari sisisiso ngativasile kufuna uNkulunkulu phakathi tinzwe kwethu. zvinotaurwa naMwari pakati pedu. Amen. Haleluya. Kuthi u-Abigail kazange athatha isikhathi
Abigail anakutora nguva waphakama akasimuka. uyakwazi ukuthi umama ohlakaniphileyo lo baba yisithutha bengahlangana Munoziva baba mai vakachenjerana baba benzi vakasangana. indlu yangikhona leyo iyahlupha Imba iyoyo inonetsa. ngoba uyabukhangelela ukuthi inhloko yendlu yomele ithilide Unotarisira kuti musoro wemba ndiwo unofanira kuti utungamire. but lapha Asi apa uNkulunkulu wakwaza ngepurpose Mwari vakazviita it was nechikonzero. not a mistake Yakanga isiri ukuthi mistake uNabhali lo Abigail bathathane kuti Abigail naNabhali vatorane. umfazi ohlakaniphileyo lesithutha bahlala ndawonye Mudzimai akachenjera nemurume benzi vagare vose. ngoba uJehova wayekwazi ukuzenzakala phambili Jehovha vaiziva ukuthi zvaizoitika endlini kaNabhali kuzaba nechaos kuti mumba maNabhali muchava yakala nechaos. ngimupha umfazi ohlakaniphileyo Zviri nani ndimpe mukadzi akachenjera ozaprotecta imhuri yakhe acharwira mhuri yake. mama Amai, izinto zikaNkulunkulu phela zisitshengisa zifalekisa ngento siphila kiyo phakathi lapha zvinhu zvaMwari mufananidzo weupenyu hwatiri kurarama pano. wasisikhathi uthethwa nguNabhali Dzimwe nguva wakaroorwa naNabhali. is not a mistake Haisi mistake. uNkulunkulu wakuhambisa khonapho Mwari vakakuisa yemoto ipapo ezidonsayo nechikonzero ekwazi ukuthi uza kusebenzisa vachiziva kuti uyumtshoko vachakushandisa. kaNkulunkulu endlini lapho khona Uri museve waMwari muimba yauri. ungazikhangeleli phansi Uzazvitarisire pasi. phakama ulalele ukuthi umoya ongcwele uthini Simuka uteerere kuti mweya mutsvene ari kuti kudii. seeking the kingdom Kutsvaka umambo hwaMwari. kufuna umama ohlakaniphileyo Zvinoda mai vakachenjera. seeking the kingdom Kutsvaka umambo. kudinga ichechi ehlakaniphileyo Zvinoda kereke yakachenjera. ela discernment Inonzvera. ilalela ukuthi ngubani okhulumayo Ichiteerera kuti ndiani ari kutaura. ngoba singahlala sihlabela umnyaka from January to December Tingaimba January to December. sisithi seeking the kingdom and his righteousness Tichiti kutsvaka umambo hwaMwari nokururama kwake. but sisithutha sibukhangela ubukhosi sobhathi ukuthi sibungene kibo singakwanisi Asi takapusa takatarisa umambo kuti tipinde mauri tichipesana nawo. uAbigail kuthiwa waphakamisa Abigail wakasimuka. iquality yakhe yokuqala yokuba intelligent Unhu wake kana kuti quality yake yekutanga ndeyeuchenjeri. esibili ngibona ukuthi uAbigail was a giver Chechipiri Abigail waive mupi. kuthiwa waphakama Hanzi wakasimuka. wathatha imbuzi eziyi-5 Akatora mbudzi 5 zakadreswa ezitonyisiweyo. angikwazi ukuthi wathi ezidresa uNabhali wayengaphi Handizivi kuti achidhidresa mbudzi idzi Nabhali noma waivepi. ukuthi yisithutha Kana munhu riri benzi. jamba wena uhambe Shetuka umudarike uyende. ukuthandaza abazalwane Kunamata vadikanwi. ngokwomuntu oyedwa Ndekwe munhu mumwe chete. awume as a family Hamumiri semhuri. uJesu uhamba uwedwa Kuna Jesu unoinda uri ukudinga wega. ikingdom ukufuna uwedwa Kudzivirira mhuri kuno. ukudinga i-righteousness uyazimela wedwa Kutsvaka kururama awuhambi unozviviririra. nomngakho Hauende nomurume wako. amen Hallelujah. wathatha imbuzi eziyi-5 Akatora mbudzi 5 wazidresa akadzigadzira zvakanaka warongedza akaisa parutivi. wathatha amakhekhi Akatora makeke kuti wayifika ama-200 aisvika 200 ayefika ama-fix emaonde. wathatha njalo lamanye Akatora zvimwe. wathatha lama-skins ofwala amabili Akatora maskins ewaini, zvigubhu zvewaini 2. ngithe ngikhangela ukuthi iskini kwakuyi-how Ndiri kutarisa kuti chigubhu ichi chaive maliters ngibona mangani. ukuthi uAbigail wathatha 35
liters. Abigail wakatora 35 liters Ephumisa izinto zonke lezendlini. achibuda nazvo zvinhu izvi The pamba food was there. benzi raivepo Arina kuphesiva. benzi harina kumbozviona Ukuthi kunezinto ezazihanjiswa ebantwini labalengi bancitshileyo. kuti kune zvinhu zvaendeswa kuvanhu vaya vandatuka Yena wabancitsha amanzi. iye wakavanyima mvura But lapha sebephiwa iwayini. zvino vapiwa waini Chachi kaJesu. kereke yajesu Hey. Yiko lapha esifela khona giving. ndo patinofira pakupa Giving. pakupapa Wangena uSathane. hanzi ndisatani Church ye-FM sokwangena uSathane. mukereke makapinda satani Abanye sabahle babhala nokuthi giving ayichunyayelwa. vamwe vakabva vavhara nekuti kupa akuchaparidzwi Ngoba izinto zonke sesizenzela ku-national. nokuti zvese takuzviitirwa kunational Are you seeking the kingdom? uri kutsvaka here umambo Abadinga ubukhosi bakaNkulunkulu. vanotsvaka umambo hwamwari Babudinga ngemisebenzi. vanohutsvaga namabasa Hlala ndoda, hlala khonapho uphethe izandla. gara ipapo wakabata maoko ako Ubulokhu uhlabela ukuthi seeking the kingdom. uchiimba uchiti kutsvaka umambo uJesu uyabuya. jesu vari kuuya Akuthiwa uhlezi khonapho. nosara wakagara ipapo Yena ukuthi awufuni ukwenza ama-principles akhe. nokuti haudi kuita mirayiro yake Ichachi makube ichachi ephayo. kereke ngaive kereke inopa Mubasa laMngari. emsebenzini kankulunkulu Ivangeli liyahamba njani? Ivangeli liyahamba njani? vhangeri richafamba sei Nxa singasafuni ukuba kuphandleni kaJehova. kana tisingaphi muimba yamwari Seeking the kingdom. kutsvaka And umambo his righteousness. nekururama kwake Kufuna imisebenzi ebambekayo. kunodiwa mabasa anobatika Unogarirwa dare. uyahlalelwa idale Sibuya khona emhlanganweni la. tichiuya pano pamusangano Kuhlala amadale. kwakagarwa madare Management committee. imanagement committee Yasuka yaya ku elders board. yakabva ikaenda kubhodi kuchurch Ku board church board. kuchurch board Kukhulunywa ngetransport kamfundisi. vachironga transport yamufundisi Yasuka ku management. yabva kumanagement Yaze yafika ku chairman we province. ndokuenda kuna chairman weprovince Vadiscussa ngegiving. vari kudhiskasa pamusoro pekupa Simnike malini. tovapa mari Our God is a rich God. mwari vedu ndimwari vakapfuma Atendere kuti valanda vakhe vatambure. ngavhumeli kuti nceku dzake Nxa ziphuleke afuna ukupha. vasingadi kupa Akuzama uphandaphande ukuthi udinga ikingdom. zama yedza kutetha uchitsvaka umambo Sibone ukuthi uzayithola na. iwe usingadi kupa zama kuparapara tione kuti uchahuwana here uAbigail kuthiwa waloda edonkini. abigail unotutira padhongi Mukadzi nema-qualities ekingdom. mudzimai ane hunhu ane chimiro chemakingdom Mukadzi ari intelligent. umkosikazi ohlakaniphileyo Umfazi oyigiver. mudzimai anopa Ongadiscusssi labanye. asingazuwi kana kurangana nevamwe Warongedza edonkini. anorongedza pambongoro yake Uthi kunceku zakhe anoti kuvaranda vake hambani phambili nyalandela. endai mberi ndiri kutevera Walandela la emuva. vakatevera masure Ungayivali usehlo siya phambili. ukaverenga uchienda mberi Kuthiwa akazange amtshele uNabhali. hanzi abigail haana kuudza nabhari A discreet woman.
mudzimai anohungwaru anoita zvinhu zvake chinyararire. oyenza izinto zakhe ethuli. Do you know kuti church ifela ekukhulumeni? Kereke inofira pakutaura. Nethuma group kana mafunga kuita chinhu. Lokho ngamaqembu nxa selicabanga ukwenza ulutho. Abigail was not that woman. Abigail anakwe mdzimai yakadaro. Wayenza chinyararire. Akaita akanyarara. Akarongedza akaenda nemuranda. Warongedza wahamba lenceku. Which is a true giving. Yikukupha kweqiniso. IBhayibheli lithi nxa unika ngesokudla, Bhayibheli linothi kana uchipha nerudyi esobunqala akakwekela ukwazi. ruboshwe ngarusaziva. Manje thina silahleka ngaphi? Isithini kurasikira papi. Ngabe kumlamhlanje uAbigail kuyisikhathi salamhlanje. Dayari mazuvano ayedo ayapha na Abigail. Wawuyahlubala kuFB. Wayizozona pa Facebook. Eseqhuba idonki phambili igqothisa imquntu so. Achifamba donki rishinda mberi rakatakura mtundu. Kuma status. Pama status. Esithi sensiyasolve indaba. Achienda kunogadzirisa nawo. Uyichathi kaJesu ayibe discreet. Church ya Kristu ngaive nemutemo. Ayibalisa kuba le secret. Ngaive kereke inoita zvakavanzika. Amen. Hallelujah. Iko kushambadzira chiko. Khona ukumemezela kanti kuchoni. Ukaroresa nasi inyika yese nosora yaziba kuti waroresa nasi. Umntwana ngalobola ilizwe lonke lizabakwazi ukuthi umntwana ulobolile. Ungagraduate umntwana euniversity. Mwana akagraduate ku university. Ilizwe lonke liyathola liyazile ukuthi namhla koMpakaidzwa kugraduatiwe. Nyika yose ichaziba You are exposing your children. uri kushambadza abana bakho. Ayisiba bathokoza ngokuphumelela kwabo. Handivo vose vanofara nokubudirira kwevana vakho. Ungumthengisi wabantu bakho. Ndiwe muthengesi wevana vakho. uSathane uyaqalela khonapha. Sathane anobva abatira ipapo. Echadile namhla. Achata namnasi. Bayichayelela igwayi phansi bathi angatholi inzalo. Vanoenda kunoisa bute pasi vachiti ngareke kuwana mbereko. Mbalo othengisa umntwana. Ndiyani athengesa mwana? Ngumzali. Mubereki. So masinga-expose abantwana bethu. Church kaJesu. Ngatirege ikuthengesa kuisa vana vedu pachena kereke ya Jesu. Asibeni ngabantu abasecretive. Ngative ivanhu vanoita zvinhu zvakavanzika. Vanochengetedza zvinokosha. Abantu abagcina okuqakathekileyo. Yikho lapho yathi nxa ungadingi ukulunga lwe-kingdom kaNkulunkulu. Ndopaya pa unoti ukatsvaka umambo hwaMwari nokururama kwavo. Uyakuthola. Unowana. uAbigail wahamba stethule. Abigail wakaenda akanyarara pachivande. Wafika wazwa athi sehlangana loDavid. Akati osangana naDavid. Wayehla edonkini. Akaburuka pambongoro. Ngikhuluma ama-qualities echurch. Ndiri kutaura ma-qualities ekereke. Wayehla edonkini. Akaburuka pambongoro. Kuthiwa wawela phansi. Hanzi akawira pasi. Wakhothama ubuso buphansi. Akakothamira uso wake pasi. Ehlonipha. Achiremekedza. Ezehlisa. Achizvideredza. Elike homage. Achipa chiremerera. Kuna Davida. KuDavid. Hallelujah. Amen. Humbleness. Ukuzehlisa kuzvideredza. Kuzvininipisa. Le respect. Nokuremekedza. Kungakufara kakune-expose character yakho. Enye ntokozo iya expose character yakho.
uyathi ungumama ochiya abantwana endlini unoti uri mai vasiya vana kumba ubuze sihlabelela uthi hunde wouya wotiimbira zviri kuimbwa izvi ngapha kuthiwa thulani kuti hunde apa zvichinzi nyararai iwo wakuita mheremhere ikuswalakala kwecharacter kushayiwa chimiro hunhu ngoba singathaba silahleke engqondweni tikafarisa tikakanganwa murangariro wedu singaze sithabe njani nyangwe tikafara sei umama compost amai vane hunhu ngalahleke azathaba lahle ingqondo havafarisi kusvika vadambuka pfungwa dzavo ukutochaya yazahlupheka ukulithulisa zvekuti anocheya anoshaya kuti okunyaradza isei hunhu ubuntu besikhangele lapha lo mfundisi tata katarisa pano nababa kuloko ungabafalede uchaya ilayini kusuka le kusithi kuine zvikomana zvanga zvachiita laini zvichienda uko ngezwe murayini zviya zvikomana zviya ndeve kumaraini uko but unoona mudzimai anoziva mwari asi madzimai usebhizi uselandela ongabafana lokwa kade vava kutevedzera zvikomana zvemumaraini indlu kankulunkulu ifuna ukurespektwa imba yamwari inoda kuremekedzwa uAbigail wasehlela phansi wazehlisa Abigail unowira pasi unozvideredza chechi siswela abantu abazehlisayo kereke tiri kushaya vanhu vanozvininipisa uJames akhulumeka kahle Jesu votaura zvakanaka 4:10 ati humble yourself James ari kutaura ari kuti zvininipise before the Lord pamberi pamwari and he will lift up iye uchakusimudzira khangela uAbigail tarisai Abigail wafika wazehlisa kuDavid anozvideredza kuna David khangela lapha agcine khona tarisai paakagumira humbleness kuzvininipisa is the door to greatness mukova unotungamirira pakusimudzirwa pakukuriswa kukhona lapho ufuna ukufika khona yini church pane paunoda kusvitswa here namwari kereke nxa unenjongo kunalapho ufuna ukufika khona kana paine pauri kuda kusvika zehlise zvininipise uJehova uyakuphakamisa Jehovha vachakusimudzira ungabala ku1 Peter chapter 5 ukaverenga pana Peter okutanga chapter 5 verse 5 pavhesi ya5 it likewise you younger submit yourself unto the elders inoti imi vadiki zvininipisei kuvakuru venyu all of you be subject to one another imi mose muzvininipise pasi pomumwe kuno mumwe to one another kuzvininipisa mumwe kuno zikushayikwa mumwe izvo mchechi kuyaswedakala kono kwebandleni what who is the ungubani yena vhere iye ndiani anoda kuzviita ani uya ngaphi mama muri kuendepi amai baba uya ngaphi baba muri kuendepi nxa ngikhuluma ngechechi kana ndichaura pamusoro peke everybody is inclusive mumwe nemwana ari uya ngaphi muri kuendepi ungakwanisi ukuba yisubject komunye musingakwanisi lona ibhayibhili kuzvininipisa kuno mumwe lisitshela bhaibhiri richititaurira abancane majaha hloniphani abadala vadiki majaya remekedzai vakuru ndanini lonke imi mose lizehlise ngaphansi komunye lamunye mumwe nemumwe achizvininipisa pasi pomumwe uyakwazi ukuthi ichechi ngaba njalo kereke ikava saizvozvo
ungaqalisa ukuhlabela lapho ubiza uNkulunkulu. tikatanga kuimba pano chidaidza Mwari, Umoya ongcwele uyahlule ukwehla mweya mutsvene angatadzi kuburuka ngokuthi kule order. nekuti kune order, kune urongwa. Bathi singaswala iorder, Tikashayiwa order, siyasala sikwenza. tinosara tichiita. uNkulunkulu engekho phakathi kwethu. Mwari vasiripo pakati pedu. Uthi yebo lakwenza, Anoti hewe makazviita, labona ngithule. mukaona ndakanyarara, Lacabanga ukuthi ngifanana nami. mukafunga kuti takafanana nemi. uNkulunkulu uyakwekela usenza izinto Mwari vanokurega uchiita zvinhu ezingamthokozisiyo. zvisingamufadzi. Abaniki intambende Vanokupa tambo refu ukuthi akwenzi. vachiti itako. God resist the proud Mwari havafariri vanozvikudza. and give grace to the humble. Mwari vanovenga vanozvikudza, vanopa nyasha kune vanozvininipisa. Kuzvininipisa. Ukuzehlisa. Abigail akaitirwa nyasha uAbigail wazwela umusa ngenxa yokuzehlisa. nokuda kwekuzvininipisa. But God resist the proud. Mwari unodzivisa, unovenga vanozvikudza. Buza uNabhali Bvunza Nabhari, ukuthi waqinese ngaphi mubvunze kuti akapedzisira ngenxa papi yepride. nekuda kwekuzvikudza. maKristu Vadikani, bulalapha esiyakhona pane kwatiri kuenda, asipheleli lapha. hatipereri pano. Lapha siyakhona kuhambi abantu abangazehlisiyo. Kwatiri kuenda kuendi vanhu vanozvikudza. Lapha siyakhona kuhambi abantu abangezehlisiyo, abangarespectiyo. Kwatiri kuenda kuendi kwina vanhu vasingaremekedzi nokuzvideredza. God give grace to the humble. Mwari vanopa nyasha kune vanozvininipisa. uNkulunkulu ngathi angasenzela kahle eFM. Mwari dai vaititira zvakanaka seAFM, Sizehlise ngaphansi kwamgqa eJehova. tizvininipise pamberi paMwari. Nxa sesithi sesidinga ikingdom, Kana totsvaka umambo, siyabuthola. tinohuwana. Amen. Haleluya. uAbigail wakhuluma loLokhuzeni lo David. Abigail antaura naDavid Wathi Nkosi yami incekukazi yakho ayibonanga inceku zakho. akati, ishe wangu murandakadzi wenyu haana kuona Ububi varanda venyu. bonke bulethe kimi. Uipi hwose huunzei kwandiri. Abigail was selfless. Abigail akanga asina chindini, Wayakhangela abanye, aitarira vamwe, wakhangela imuli yakhe. aitarira mhuri yake. Wathi imuli yami ingabhidlikalanga ikhona. Akati, mhuri yangu ingafe here ndiripo. Wathi no. Akati, kwete. Yekela ngizihambele ngiyahlala lo David. Akati, regai ndiende ndosangana This naDavid. woman was very courageous. Murume uyu aive nechivinda, inga akashinga. Esizwa ukuthi indoda iyadla ukuzabhidliza. Mai ava vachinzwa kuti murume David ari kuya kuzoparadza. But yena uthi yekela ngihambe ngiyahlangana naye. Akati, regai ndinosangana naye, Ngilwala isiwula sami. ndirwire benzi rangu. Mama, cover your family. Mai, rwirai mhuri yenyu. Amani. Amen. Mai, mana njengomama qotho. Mai, mirai semudzimai akakwana. Ukhave ifamily yakho. Urwire mhuri yako. Umngakho lela lothatha utshwala. Urwire mhuri yako, urwire vana vako. Ulwala lendoda yakho latha utshwala. Urwire nemurume wako anonwa doro. Mthandazele. Munamatire, Engafele ebunyameni. asafire murima. uAbigail wa-intercede Abigail unonyengetera phambi kukaDavid intercede imuli yakhe. pamberi paDavid achireverera mhuri yake. Kazange azikhangele, Haana kuzvitarisa, kazange
aziqakathekise hana kuzvikoshesa, kazange athathe ifuma kaNabhali ukuthi ngeyakhe hana kuti pfuma yaNabhari ndeyake, but waziyala akazviramba ngenxa yemuli yakhe le family. nokuda kwemhuri yake. Kodwa uzomunye thaba Asi unonzwa mumwe achifara asithi inini ndiyamngara kandiitira nyasha esithi mina uNkulunkulu wangizwela umusa. kumuri kwedu ndini ndega one out Emhulini yakithi imi ngedwa zwi owazi uNkulunkulu. anoziva Mwari. Mama intercede for your family. Mai nyengeterera imhuri yenyu, Intercede for your tribe. nyengeterera irudzi rwekwenyu. I-character yechechi kaKristu Jesu. Ndiwo hunhu hwekereke yaKristu Jesu. Amen. Haleluya. Sengikhatha ukuthi kube short. Ndakuita kuti ndigumisire panzira. uNabhali uAbigail. Abigail Siyabona ukuthi wathi esehlangane lo David. akathi asangana noDavid. uDavid wa-accept izipho zakhe. David anogamtshira zipho Wathi zakhe. uyela usuthethelelwe. Akathi dzokera iwaregere. Ngabona icheche yathethelela izono zayo. Ndawona kereke yakaregererwa zvivi zvayo. NguKristu Jesu. NaKristu Jesu owaze emhlabeni wazinika. akauya panyika akazviramba. Wasigeza Akatigezesa ezonweni zethu. pazvivi zvedu. Wasithethelela ububi Akatiregerera bonke. kuipa kwedu kwose. Forgiveness Kuregererwa, is another quality kuregerera ndeimwe that qualifies quality the church inoqualifyisa ukuthi kereke, ingene ku-kingdom. inokodzeresa kereke kuti ipinde muumambo. Forgiveness. Kuregerera. uDavid awuthatha eseyenze njalo David aita saizvozvo, wabuyela esethethe izinto lezana. akadzokera atakura zvokudya zviya. uAbigail ebuya endlini Abigail achidzoka kumba, kuthiwa wathola uNabhali phakathi kwe-banquet akawana Nabhali ari pakati pemabiko, edakiwe. akadhakwa. Umfazi wazi timing. Mudzimai anoziva nguva, Wakhangela i-situation anotarisa mamiriro ezvinhu, wathi le angeke ngiyikhulume namhla. akati no, handizvitauri izvi nhasi, Yekela ngitshiye njalo. regai ndimusiye akadaro. Wamelela kusasa. Akamirira mangwana, Kusasa wasemtshela mangwana ndokumutaurira ukuthi yikho kwenzakeleyo. kuti izvi ndo zvaitika. Kuthi uNabhali waba-freezed. Hanzi Nabhari wakaoma. After 10 days wafa. Mumashure me10 days akafa. Do you know sisasingakazi uNkulunkulu? Munoziva tisati taziva Mwari, Sasisenza izinto zamadimoni. taita zvinhu zvemwechina, Sasithethwa nguSathane. takatorwa Wathi naSatani. lapho uJesu abuya wasikhulula. Asi Jesu unouya wakatisunungura, Safuratela uSathane. tikafuratira Satani, Sathandana noJesu. tikatarisana naJesu. Namhlanje Nasi uno, waza nasi wabuya. akauya Jesu, Wabuyela. akadzokera, Uyazwa kwasibili. anodzoka kechipiri, Ukuzathatha ichechi yakhe. kuzotora kereke yake Engelasici. esina chipomerwa. uDavid wathi esizwa ukuthi uNabhali ufile wathi hambani nidadelo uAbigail. David anzwa kuti Nabhali afa, akati ndai munonditorera Abigail. Thethi sinendoda esithandayo. Nasi tine murume anotida, Esisenhliziyweni yayo. watiri pamwoyo wake, Uyabuya ngokuphangisa. arikuuya nokukasika, Ukuzathatha laba bazigezileyo. kuzotora avo Namanzi vazvishambidza, langelizwi. vakageza nemvura neshoko, Ukuthi bayahlangana laye bengelasici. kuti vanosangana naye vasina chipomerwa. Asikho ku-waste isikhathi loku-waste ama-resources. Hatini kuwe kutambisa nguva nepfuma, Lokubuya lapha sizohlala 1 week. kuya kuzogara pano vhiki rese. Injongo yokuthi uMkristu ufanana noJesu. Chinangwa ndechekuti mukristu ufanana naJesu, Akuthi lalapha qhamuka emafini. panoonekwa mumakore Sizatholakala sifanana naye. tiwanikwe takafanana naye Ngokulunga. pakururama.
yikho lapha sithola khona amandla okuhithwa umoya engcwele ndo patinowanikwa simba rokubvutwa nomoya mutsvene esiyashiya kuJesu achinotisiya kuna Jesu. chechi kaJesu Chechi ya Jesu angifuni ukuyakhatshana handidi kuenda kule, akuzihlole zvinjere uzikhangelisise uzvitarisise ukuthi Kristu sakho kuti chikristu chako ilife yakho chikristu chako qualifying unokwalifaya here, unokodzera here ukuthi uhlangane lo Jesu kuti usangane na Jesu. ngala intambama ngizwe ukuyakhatshana Manerana handizwi kuenda kule, bantu Jesu yaza ngokuphangisa Jesu vari kuya nekukasika ukuzothatha ichachi kuzotora kereke engelasiki isina gwapa, ichachi enokulunga kereke inokururama. uzatholakala umenjani Uchawanikwa wakamira sei? iBhayibhili ilizwi lenkosi lithi ayisibo bonke Bhaibheri shoko raMwari roti havasivo vose vose abathi inkosi vanoti ishe abazawubona umbuso wezulu vachaona lesikhuluma umambo ngawo wokudenga wandiri kutaura nezvawo, ngoba kuhlangene ukhula nokuti zvakasangana sora mashawi. umenjani mzalwane Wakamira sei mdikana? uhlezi khonapho ungikhangele Wakagara ipapo wakanditarisa. umenjani mfundisi Wakamira sei mfundisi? uhlezi khonapho ukhokhela ichurch Wakamira ipapo uchitungamira kereke. umenjani mdikonesi Wakamira sei uhlezi mdikonesi? khonapho ukhokhela ichurch Wakamira ipapo uchitungamira engabuya church. uyahlangana naye la Akauya unosangana naye here. uJehova ngathi angasisiza Mwari vedu ngavatibatsire. praise and worship sizalicela ukuthi libuye ngapha Vayimbiri tinokumbira kuti muuye. kudingakala abantu abaphendukayo ezindleleni zabo ezimbi Panodiwa vanhu vanotendeuka panzira dzavo dzakaipa. nxa ubufebe lobuthakathi busatholakala phakathi kwethu Kana uroyi neufambi uchiri kuwanikwa mukereke, sokutholakala ukuthi kusiphenduke zvinodiwa kuti titendeuke, ukuze uJehova ahlangane nathi kuti Mwari vatibatsire vasangane sizaqala nesu. ichurch kaJesu iphakame Chakumbira kereke ya Jesu isimuke, sihlatshelele ingoma tiimbirwe rwiyo. wena ngumprofita wempilo yakho Iwe ndiwe muprofita weupenyu hwako, uyazi isibayiso sona loNkulunkulu unoziva chimiro chako naMwari, ukuthi nxa siza ngiyahamba la kuti kana achiuya unoenda here, ngiyangena kukingdom la ndinopinda here muumambo, ngingomunye wobukhosi la ndiri mumwe weumambo here. listening ingoma Muchatipa rwiyo, ngefika kusidandazeleni usvike pakuzvinyengeterera. uNkulunkulu akusize Mwari vakubatsire, ungawesta mali zosiza abantwana usize lapha unuzazi isimo sakho usatambise mari yevana uchiuya kuno ukuthi you uchiziva are chimiro not chako, connected to God kuti hauna kubatana naMwari. misi yose kufadza muponisi kuti tizo